kuti we are at crossroads. Baba Diki vanogona kusavigwa because hapana mari, hama dzavo hapana dzinozikamwa, hapana unoziva kuti ari kupi. Mai vaDiki hatisi kuziva kuti zvimwe zvari kupi, but vangomirira parufu paya mai vavo vari kutaura zvavari kutaura zvamanzwa paaudio. Right, hama dzangu ka chinhu chinonzi urombo huroi. Pane nyaya iri kundirwadza, nyaya yababa vaDiki. Sezvamunorangarira kuti vanotevera chano yedu, kuti baba vaDiki pamba pavari kugara apa hapasi pavanga vachigara, hapasi pavo, pamba pemudzimai wavo vakazoroora after vasiyana namai vaDiki mugore ra2009. Now pane nyaya yandirwadza yandanzwa, uyezve nyaya iyi ichaita kuti kuvigwa kwababa vaDiki kutinetsei, nekuti hama dzavo dziri kungofonerwa hapana atasvika. But regai tinzwe munhu watatuma kuti atipewo nyaya kuti zviri kumbofamba sei kunyaya yababa vaDiki. Ngatinzwe. Ndaenda kunhamo uku, kunhamo kwandaenda uku ndasvika ndichiona ana mai varipo vakaungana, asi vanga vachinzivo vari kurwisana pachezvavo nemuroora havasi kunzwisisana. Vari kuti muroora ngaabve pamba mukadzi vaDiki. Baba wako iwe havachagara panapa, handisinei nawo nekuti handina kuita mwana nawo. Ndo mazwi atasvika achitaurwa kunhamo kwandabva. Saka izvino zvepamba hapana kana chimiro chiripo, kana chikafu. Vanhu vakangogarawo, hama dziri kunzi dziri kufonerwa, dziri kungoti tichauya, hapana chati chafamba. Vatoti hatina kana mari yekuti tigone kunotora munhu nekuti vana vacho havapo. Saka ringoripo ndeamai vakabereka asi havazi panzvimbo iyoyo, asi amai vacho havaripo. Havana kana zivo kana zano zvekuti munhu bhodhi ichatorwa rini. Saka ndokumira kwazvakaita. Saka foni yenge isitorina moto, saka handizivi kuti zvinofamba sei. Nhamo ichitosiririsa. Zvakuda sabhuku ndiye muridzi wenharaunda kuti anogona kuiswa chimiro zvachingaitwa kuti zvingaitwa sei kuti hama dzibatwe, munhu agone kunotorwa, nekuti hapana kana chekutomboti. Vakadzi vega vega varipo. Panoti Diki uyu hamene kwaatoendawo munhu wedoro. Ndomamiriro azvakaita. So ndo situation yatinayo vanhu vaMwari. Ndoda ndingotsanangurawo kusaidi kwangu inini. Kuenda kwandinoita uku, sometimes kutoenda kwatinoita tinongoita sacrifice, tine hope, because remember content it's a gamble. Unoona kuenda hoping kuti video ichaputika, and then in hope yekuti video ichaputika, video yachona it might actually consume my expense ari more. Last time pandakaenda ndakasponswa na Dr. Benny. This time ndakangoenda pasina sponsor, so mari yandakashandisa kuenda ikoko nekuti ndiite video yaDiki, I'm still nditori kuminus. So I wish I could help. Vamwe vanogona kuti murikuita mari neYouTube. Mari yandakatoita paYouTube nevideo it was equivalent to mari yandakaspenda just kungoenda. So there is no profit to talk about. There is no extra that I can go back and give, because I was hoping kuti there was another sponsor angavimbisa kuti anokwanisa kutipa mari yokuti tiende ikoko tinoapa something. But izvezvi ndaine almost 3 weeks ndichingomusendera message achingonditi ndiri kukanda mari manje manje. So ndo situation yatinayo. Hatizivi kuti baba vaDiki vachavigwa here kana kuti. So we are appealing for help. Vana adopted son or another socialite, maybe you can take them. Kuti tine situation vazhinji nyaya yaDiki haisi nyowani, vazhinji vakaiona. Pamwe pacho ndakatorwisana nemamwe mapage ichivaudza kuti mangotora content yangu musina chamandipa, and hope yanga iri kuti tibatsire Dickson, whether ari kukontinua nemukadzi wake kana kuti no, but timubatsire kuti awane cheuviri, kuti awane paanenge achishanda achikwanisa kuzviriritira,
because if you give someone money, they are going to spend it. But if you give someone an opportunity or a job, they are going to use it. And if they fail, they fail. Ngatiti Diki afoira as ambopewa opportunity, but mushishiro changu ndicho dai angapewa opportunity yekushanda, awana kushanda okwanisa kuzviritira iye. Kana alizodecide, because nyaya iri kuitika pana Diki vazhinji vanenge vachiti akadyiswa namai vaya. I beg to differ. I don't think akadyiswa. Diki nyaya yekuti munhu anenge achitochengetwa namai vaya ndo vari kubuda vachishanda vachimwandira zvekuita. So at the end of the day, he's at the mess of that woman in terms of provision. So mukadzi wake akauya kana $10 akamupa, yakaenda akangonomwa tudoro twake atoebho, hapana zvimwe zvaachafunga, andimaona akawanawo kamari kawana ndizvozvo. So now the challenge inenge ichitika ndeyekuti ivi muchiti akadyiswa, haana kudyiswa, but inyaya yekuti imari yaasina yekuti akwanise kuita win himself off from that woman. But ndo situation iripo. Kana vachidanana, no problem. Kana vachiita zvavari kuita ngavaite, but the issue ndeyekuti Diki, if he's empowered, obviously he will think differently. Anokwanisa kuapproacha, because muarea mese mumeme hakuna munhu anoda Diki akaenda akanosvika akanoti ndokuda pasikana anongotaura kuti iwe unondipei, uri kutochengetwa nababa wako, hauna chaunacho, iwe chaunongogona kumwa chikambwa aka, hauna basa rauri kuita. So this is the situation that I wanted to paint to you, kuti we are at crossroads. Baba Diki vanogona kusavigwa because hapana mari, hama dzavo hapana dzinozikamwa, hapana unoziva kuti ari kupi. Mai vaDiki hatisi kuziva kuti zvimwe zvari kupi, but vangomirira parufu paya mai vaya vari kutaura zvavari kutaura zvamanzwa paaudio. Saka it's a tense situation, and kana varipo vanogona kubatsira. Right now I'm in Slovela, nditoriwo nebasa rimwe randiri kuitawo. Ndosaka ndavhara video yaDiki kuti vanhu vasaone now, unless you are a member. My desire ndeyekuti I'm trying to raise money so that next time or maybe next month I can take mari iyoyo tonobatsira Diki, nekuti maybe awane something, awane phone, vanhu vanenge da kucommunicate naye vacommunicate naye, and also pawane munhu anobatsira. Pane munhu ambondivimbisa but asati aita come through. So ndo situation iripo, but at the back of my mind I'm thinking chinonzi poverty kana kuti urombo zvinaonaka, it subjects you to a lot of things like this. But here we are. If you want to assist, you can assist. You can get in touch with me. You can get in touch with the numbers and and then toona kuti help yachino ingasvike sei. Just kuti body ikwanise kutakurwa, patengwe coffin, munhu akwanise kunovigwa. Hatisi tichazivi kuti achanovigwa kupi. Those are the questions that tinadzo. And iye Diki achibva apa achadzokera kune mukadzi wake achaita sei. It is what it is. Such is life.